Wakurecycla masong asauro, wakurecycla malilits asauro Henry Buru, muru, ndinodya nduru, bvunza yani ko watobvunza. Wakurecycla masong asauro, wakurecycla malilits asauro Henry Buru, muru, ndinodya nduru, bvunza yani ko watobvunza. Wapedza kudaro bvoda mama. Chitonga nika manager kambo kake. Uya shamwari ari kutogadzira brand rake. Kuda kuzviita anosaina ma artist. Inga pepe anga kuda kusaina anonzani King 981. Akutogadzira star rake to expense to a point yekuti anogona kutopiwa mari shoma nema promoter just because ari kuda kunzi munhu ari bo. He doesn't have your career's interest at heart. Manager anombofamba nemota yako. Wambozviona kubizvo. Andisati dazochiona. Saka pamunoona kuti munenge mchiningirikina mune mchirwisangendeka, it's because I'm not vision muri kuita zvinhu zviri programmed, but then at the end of the day I think ngende wache pamwe ndiye atogona kuita zvaitwa naSauro, but iwose munhu akagara naSauro zvinoreva kuti hauna chawakadzidza iwe, hauna chawakadzidza because ukutodzokera kumashure. Unafana kutedzera zvokuita kuti wakutoiswa kumashure. Imagine ngendewo wakutosangana necounter manager, wakutoshandisa label ka manager kako, wakutonzikana kuti NSK yangwambia hanti ndiwe mkuru webendere ngende. Zvenyu zvekuda kuti mavideo machiku mumata kwenyu. Katero yawo yashamwari is the king of dance but anoshanda nanhasi because talenta riripo. Musade kuwanda toita standard ndo kuimba. Basa rekuimba nemasong. Playlist yako yawo ukwanisa kubhadharwa na 4000 because unaimba 15 minutes unenge watopererwa. Kama hits acho ipapo manake collab. Tamba ikolab andide ndeka saka zviri nani kapanguwa yamakaita makolab wakatoimba kwakawega because inguva yako shamwari inguva yako chero ukaimba wega unongorira manager anokulimita kuimba wega asine munhu uri kungonzi imba wakaimba na Willy 10 apo wakaimba na Blink 4 song yamakaba futi apa ususarudza nderipi dido akatadza kuchema sisi wake Purity wangu auraiwa neAIDS achiuya ku aquatic complex kwanga sina kubhukwa inini agenda address nyaya kuchitungiza because hondo dzedu nana madedido mabeef nega tadzijaira and it's not something new and let me make it clear my fans aida kuti ngenda perform and ngende ndefana uvarisa show but chakaitika ndechekuti madede na Spraga vanhu vavo vanenge 20 ndo vanhu vakarambidza ngende kuburuka mota vakatema mota nematombo nguzvisa but iwewe kana uriwe munhu wekuchitungiza iwewe why usina kubhuka uriku sisi vako vafa urikutadza uchema sisi vako uchiuya ku aquatic complex makawanda muri 20 kuuya kuzomisa ngende kuti apinde mushow ya abhukwa kumarend kwenyu ya bhadharwa 2500 kuti auye aimbe for 30 minutes aditi then wobvoda kutaura kuti hanzi kuchitungiza kumba kwedu kuchitungiza kumba kwenyu pastera ipi kana musiri kubhukwa